Mai Patiwe, vhudzi rako rakanyanya kuita onini. Kumbaite onini, mupengo wadambura. Arisaide kupisha pisha. Dai wakaronza zuro takakuona. Takakupisha pisha ngebuwe. Tatsvake buwe. Ndorinonasa kutoita kupisha pisha kudai. Rakanyanya aritodairika. Mbati ngei kuoma kuite onini. Kuite onini umi. Udo kumboisa Kuite chikwenga. Chikwenga chinoda kupishwa ngekuti eh une makubvudzi akawanda wakabarwa wakatodaro. Makubvudzi ako kudai akati ah kumbaite umambo makingi. Makingi hair maoni bvudzi roumambo. Rona ngereumambo handiti muri ana onini muri ana princess. Zvakakonza. Endai wee endai modzibata ndozvendinoda zvega. Ndingatoremba baba angu dziya we chisarara chichi chakabaati boo kuti tsvaa kusvipira kudai vanochichitezeya here vanochidiridzira here yei ndau ineyi yakati hwee mwazwa yakaseja yei ungatoryirepo sadza ende yakambaati hwee eh, kune ndau dzakanaka mwazwa.